Kana uchifunga kuti ini ndingapererwa zvekudaro. Ini ndotadza kutamba chiFriday. Every time magetsi gone. Every time magetsi gone. Takuita kunge mazizi kumukira magetsi usiku. Nokungatopererwa manje. Apa aine kudzisa ndimboziva kuti yakaenda upi kana kuti inowanikwepi pane dzichiri kuwanika. Kumeka plan. Kudzisa poto yacho ndoto aina. Ndotadza kutamba chiFriday nekuti hanzi. Pane munhu ari kuramba nemagetsi ake. Munhu kuramba nemagetsi ake. Chatipererwe. Chisiku zvopererwa. 2030. My dears haasi kuzombomira. Nekuti kana situation yakaoma unovhurika brain. Vhurika brain chaiko chaiko. Nototi uvhurike. Ya mukoti bho. Bho zvekuti kangoitiwo 3-2. Inenge yatonhora. Naiwe o indisa.